Kuti pane vamwe varume vasinganyare like hanyare. He will come to my place, I stay alone, anditi fridge yangu ine food, anditi rent yangu yakabhadharwa, and iye anenge achifuna kuti oh, Miss Pride is loyal, Miss Pride is bae. Oh my god, come on. Anditi then next thing kana ndakuti okay chinditenga ndipo kani I'm running out of maybe I want to pay my rentals, chinipa mari yakati ndo pandotanga nyaya manje. Anditi you are gold digger, saka after money, after money, but I'm not after money. You come to my place in normal circumstances. Anditi such guys ndo vanogara vachingouya mumba mako, and those guys they're just rats. They don't provide anything. Kaona mroma chiuya mumba mako, boyfriend singa provide anything, singa kupa chikafu, but ishika ipapa yochika chikafu chako ichiri mumba mako. Those men are just rats. The difference between a broke guy and a poor guy. A poor guy, muna asina opportunity. Usually they are usually learned. Muna arutosha mkana, but he's willing. He's willing to do something. Angaende kunokanya madaka, achita zemadina, achita say, that's a poor guy, but ane potential. To my understanding, a broke guy is a guy who is lazy, who doesn't want to hustle. A relationship without money is like a car without fuel. It doesn't matter how much you rave it, you switch it on or what, it's not going to go anywhere. That's so true. Yeah, those are my thoughts. Okay. When we were growing up, maitoona kana nyaya yemafizi yapisa mbaka sadza raidyiwa muri tenzi hapana anotaura. Ukangotaura unonzi vanhu vanodya vakanyarara mhani, nyangwe pakunorara waitoona aiwa munhu araenda unorara ega, momzi anenge ari pasofa. Saka unotoona kuti aiwa romance haibude kana papa pasina mari, because